tozodhodhonya chichikuitika. Ya patinoiti chidhodhonya initially patinopedza kuita basa iri tinozotanga kuchiona kuti imba ibude zvakanaka tinofanira kuita sei. Saka nditakaona taimboda kuisa kudhodhonya nesando inonzi plastic ham ndio inoshandiswa kurova kuti plastic chacho aishure chero ukarova aisuki. Chero tikatokurova inayo hamusuki. Nyama zvakadera chikuradza chakauma. Sei nhasi ndiri kuno kuWarren Park. Handizoti inonzi Warren Park D here kana kuti Warren Park chi, asi tiri muno kudhuze kana kuti pedo nekwaMereki kugochi ndo kwatiri muzuva ranhasi. Saka bhudhi vangu vakandibata vakati aiwa ini ndinofarira chii mavhidhiyo amuri kuita ekuti mune muchimboshambadzawo vanhu vanoita zvemubato wemaoko. Bhudhi vangu zviri sei? Tikasimba zvedu makadiko sister Shami. Tiri nane mene kuti imi muri sei zvenyu? Aiwa isino simba singaiti. Alright, saka tiudziwo zita renyu munonzani? Inini zita rangu rekuberekwa ndonzi Tonderai Zvarewa. Basa rangu randinoita ndere construction rakafanana neramuri kuona kuisa matiles, maceiling, zvakasiyana nekurufa dzimba pane atoti artificial face brick atiri kuita mazuva ano ekuti pari zvino there is no need yekuti utakure mazirori emadhina kuenda nawo kumusha. Chako kungoti shedza wavaka imba yako nemafarm brick woti shedza tombataisa yatoti artificial face brick. Saka inini papo ndapanzwa but tozoziva kuti tichachita ndi one by one muchitsanangurira. Imi ndazwa muchiti Zvarewa, munobvepi kwaZvarewa chaiko ikoko? Ini ndobva kuNjanja. Saka muri wekwedu ndobva kuNjanja. Alright. Musati matsanangura zvimwe zvakasiyana-siyana ndiri kuona panapa. Handitozivi kuti ndo chinonzi chifuranera here kana kuti chii apa chinonzi zvii zvamuri kushandisa izvi? Iyi inonzi Tylon ndo yatoshandisa kana tichinamira matiles. Tylon ndo semende? Ndo simende but isimende remained for matiles. Alright. Ko apa pachimushini ichi? Uyu mushini wekuchekesa matiles zvaunoita unongoya panapa. Uchida kucheka tile rako size yauri kuda zvamuri kuona kuti une masaizi. Kana ndichida 9 cm kungoya panapa ndoswesa 9 cm dzangu ndocheka sei. Handiti just easy mohamati. Ratodambuka. Chatova chipichi chatova chideme. Just easy, there is no need yekuti tiswere tichiti tinokoma aiwa. Unongotsvaga degree rauri kuda ukada kucheka round unochinja square wocheka. Chibotiteka example. Kana mema kuti loss yematiles. Panenge pakuitwa loss unokwanisa kushifta. Kwa mune rechitoko icho. Unoshifta mshini pana. Unoshifta zvakaita seizvi. Kana tichida kucheka toda kuchinja direction yatoda kucheka tile richibuda riri V. Tinokwanisa kungorira. Tombatare. Zvatenda zvamoda? Chinocheka zvatinoda. Murevesi. Saka chonzi chicho chamukushandisa ichi? Inonzi tile cutter. Tile cutter. Chotori chimushini chitori essential. Unotori mushini unotoshanda ndo inonzi tile cutter. Handimoona ine measurements. Kurati iwo ukameasure kumadziro ukawana size yauri kuda. Unongoya panapa kana uchida 40 unoisa pa 40. Kana uchida kucheka 30 unoisa pa 30. It depends nesize yaunenge uchida. Alright. Ko ichi chei manje? Iyi tambo tinoishandisa kuti malines usually abude ari straight. Kuti patinoitanga kuisa matiles apa ukaisa tambo inofanirwa kubuda iri straight kuti malines asabhende. Kuti paya kana muri mumba malines anofanirwa kufanana marumu ese kupindirana. Hatifanirwi kuwana line rekuti tapinda murumu towana mine malines awo. Tapinda mupassage malines anofanirwa kusezva muri kuona kuti malines ari continuous. Alright. Sorry. Ari continuous muchinobuda kupassage uko ukada kupinda mukitchen anenge ari angongoriwo continuous. Kuti nyangwe kuri kuseri kwechichi kuseri anofanirwa ari continuous zvimwe chete. Alright. Saka ini ndisatanga wanzwa futi zvimwezve apapa. Mane makore mangani muchita izvi uyezve chii chakaita kuti muve nepassion yekuita zvematiles? Inini ndikati pari zvino ndaane almost 8 years ndichiita basa iri. But chakaita kuti ndizotanga kuita basa iri ndakaona kuti vanhu nemabasa avari kuitirwa chanyanya kuda vanhu vanoda zvinhu zvakanaka uyezve zviri professional. Saka nini unyanzvi hwandandinawo kubva kuchikoro ndakangogara ndine talent yekuvaka yemuconstruction. Kuchikoro kwa school. Saka ndakaona kuti zvinokodzera kuti ndikatanga basa rangu remaoko. Pandakaritanga ndakaona vanhu vachirifarira. Nekutanga kuchiita basa rangu ndikatanga kuchiita basa rangu ndakaona kuti vanhu vari kunyanya kufarira
zvakanyanya muconstruction. Saka ndakaona sindizvo ndapinda muconstruction ndofanirwa kuita zvimwe zvisingakwanisi kwene vamwe kuupgrade basa rangu rakaita seizvo zvandanyitaura zvekuti matiles tinokwanisa kugadzira maartificial stone, maartificial tiles sezvamuri kuona izvo tinogadzira futi, maartificial face brick tinogadzira futi. Kuti artificial stone ndochi? Artificial stone munogona kungotitsvagira dombo ramunoda kuti tiburitse, mukatoya naro tinokwanisa kugadzira dombo ramuri kuda. Ichi chinonzi chii kara chichi? Aya matile but inonzi cloud. Vakatotenga akadaro? Akatotengwa akadaro. Inonzi cloud, ndo inoiswa side rinenge richida kuenda TV, sezvamuri kuona kuti side ndere TV. Ndepe TV ya. Saka nemazuva ano zvataakuita taakuti isusu nekaunyanzvi kaya kandandichataura kuti takaona kuti tiupgrade zvinofarirwa nevanhu. Hatichadi tambo dzinoonekwa mumba zvekuti ukaisa TV toona tambo dzemadhikodha dzichibuda pachena, dzakuita inonzi tranging. Dzipinda nepasi. Panapa dzichazoskovhurirwa. Ndochamakadhirowa here kuti chibudise? Ndo pachazovhurwa panapa buri panapa rinobuda netambo dzemadhikodha dzopinda nepasi dzobudira kuseri kweTV. TV inotorera moto ipapo. Dhikodha rino tambo yedhishi inopinda napa ichibudira paseri peTV. Apa chatinongoona iTV chete. Saka muururo uyu wakabva mudenga repasi? Uyu wakabva mudenga ndiwe moto. Pamusoro pachaipo. Unoona nemoto wemagetsi, iyi tambo inotobva panze. Kwamune muchazoisa dhishi kuya ndo painoyanamo nemukati. Hatichisina zvetambo dzinorembera mukati idzi. Hatichaite izvozvo. Kutoona futi nepapapo pane mhuri. Saka pamusoro pacho pakaita zvekuboko kati zvotori netekiniki yakaitwa. Aiwa zvine tekiniki. Saka apa ndoda kurwisisa. Handiti uyu wotanga kunama asi ndikoda pakaita zvekudhodhonwa apa. Pakatanga maita zvewhite because tine apa tozoita white tozodhodhonya chichikuitika. Patinoiti chidhodhonya initially patinopedza kuita basa iri tinozotanga kuchiona kuti imba ibude zvakanaka tinofanira kuita sei. Saka nditakaona taimboda kuisa matiles aya pakati tichisiyawo kwakuinera inosei, but takazoona kuti hazvibuditse imba zvakanaka. The good is tinofanira tichitarisa apa panenge paringori necliding yese iyoyi yamuri kuona iyo. Beta itangira kusani patine chidhodhonya apa matiles haabati pano pari smooth. Saka tichigadzira rafu. Tuma rough sketch twatine chigadzira. Tumwe kudodhonya kuitira paite rough sketch kuti matiles akwanise kubata. Mukaona dzimba dziya dzinodonha matiles kumadziro kuratidza kuti panenge pari smooth. Saka kana pari smooth matiles haabati. Saka uyu ndikuona ari kudhodhonya zvakare. Purpose yekudhodhonya ndei? Kudhodhonya tine ichitira kuti matiles edu abuda ari straight. Plus akaenzana ekuti mukabata kudai. Muri kuona mukabata kudai hamudhumiri. Inini ndisingafaniri kudhumira. Hamufaniri kudhumira. Ndo zvinoratidza kuti matiles akanaka kuti chero uchifamba pafloor unofanira kufamba usingadhumire patiles. Sizvakaita saka. Saka kudhodhonya nesandwe inonzi plastic hammer. Ndio inoshandiswa kurova kuti plastic chacho haishure chero ukarova haishuki. Chero miti katokurova inayo hamusuki. Nyama ndakadera chikuradza chakauma. Right. Apa saka kuri kuti wakutoisa rimwe design apa. Takutoisa design. Bone ndi mukatarisa zvidhina zvatinochita tichabonda kuti zvibude zvakanaka. Right. Aku meaning kuti wakutombonocheka kuti zvienderana. Unocheka kuti zvienderana. Right. Okay, zvichibva zvishoko. Saka ndezvipi zvimwe ndikuona kuti kumusoro uku. Design. Kune maceiling atoti drop ceiling. Ndo ariko kumusoro. Ukatarisa pane anenge anenzi masuspendable. Suspend kuti wakasuspend. Inenge yakasuspenda. Inosiyana aya madesign ndo atechiti suspendable anenge ari pazasi mbichana. Ine suspend yandinoziva ndeye kudzimba chikoro. Aiwa. Yaye kumaceiling. Yaye kumaceiling tinoiti drop ceiling. Yamuri kuona inenge ichisara magaps anenge achisara anozoenda malights. Zvamunoona mamovies exactly. Zvicha blue, green, blue, yellow. Ndizvo mazvine zviri. Saka apa yaitiona. Yakaita chibox iyi handiti. Iyo iri munomu. Asi iri kudivire kokoko iyi. Yakaita seko merry go round. Saka difference nemazita ndepekuti chii? Different chinongosiyana depend nedesign inenge ichida munhu. It's like vamwe vanongoti akaona ceiling yaona paAfrican move whatever kwaiona anotiratidza just photo. Isinokwanisa kugadzira according neceiling inenge ichida munhu. Inenge ichida munhu kuti uruda yakaita sei. That's so beautiful. Alright.
Saka isusu ndezvipi futi zvimwe besides matiles neuyu but ndisandaenda kushe kunoona ndamboona uyu achiita mutactic wake. Alright. Saka apa muna kudhodhonya manje. Muona manje confusion painouya. Hamuna kudhodhonya maita direct kapa. Ya chaita kuti vasadhodhonya apa ndimurikuona. Apa taregedza kuisa tail nekuti pane mushini unozoshandisa magetsi kucheka that box remagetsi. Alright. Handiti. Sakani tichambopasiya pakashama. Toita toleya pamusoro apa tozomutsa mushini tochicheka box patail. Handiti tofanirwa kungocheka box patail. Kuti tail ringobuda pachisara pachionekwa plug chete. Hatifanirwi kungocheka matail. Sakani iyi inenge iri sort of wedge kuti matails edu aramba achibuda ari straight. Asi apa pari ngori rafu kare saka panongoisika. Panongoisika pari rafu nakana. Panongoisika pakati. Yemamuti rhinoceros ndechi? Iyi ndo inonzi rhinoceros ye-white yakaiswa. Rhinoceros kwete cered. Aiwa. Rhinoceros. Alright. Regai tione uyu achiita chake chekupedzisira apa tione. Saka ari kuita apa ari kuisa inonzi chii? Ari kuisa tylon. Ndo yaari kuisa. Tylon iya. No, haiparadzirwi. Haiparadzirwa uya nayo mbasikoisa. Nama. Malines ake. Iwe. Jo. Iwe. Rora. Nama. Alright. Mbaya nechisando chake chisando. Chisando. Anenge achirova kuti panenge pakapindura paya kuti padzikire. Nacho chisando. Ukabata line iri rinoshanda kuti ndora tichitera. Takamesha neline. Takamesha neline kuti aramba ari straight, abuda ari straight matails edu. Alright. Zvoita sekuti zvakapata asi handifungi kuti zvakapata. But pane pamwe pandasina kuzobvunza. Inde zvikutobuda sei fani wena? Ndaida kuti imimi alright mati makadzidza building kana makadzidzira building muri kupi ku high school. Definitely hamungangotangizve nekungomuka morotswa kunzi chiwa kutogona kutoita zvematiles. Makaizviindira kuchikoro here kana kuti pane mumwe munhu akatozongokudzidzisa iwe? Ya, pana akandidzidzisa boneti mudhara wangu anga ari into construction. Anga ari into construction. Alright. Saka ni zvakava nyore kwandiri kuti ndiri munhu akangokura ndiri mazviri. Saka hazvina kumbondinetsa kuti ndikwanise kuzviita plus yanga iri ngori talent yanga yagara iri mandiri. Saka nikuti nditange zvakangondiitira nyore. Alright. Okay, that's very nice. Izvozvi takuda sei takuenda kunoona kunze kwemba. Kuzhe kucharoisa mwanana. Handiti